saka panondipapa ndinodhanda ngodaira pangu pacho ndanda kunyatsotadza kunyatsotaura so ndanisiri kunzwisisa plus nasounzvisa kuti mami chanzi moda kundiona ina chitadhionzobatika so ndina chimokwanisa kutaura pafoni cause nini kubatisa kwangu kunotinetsei munhu washi ndeapo neapo aiwa izvozvo ndakazvinzwa hangu zvakataura zvori kubasa kwako kunoonedza kwakangodai nekwangu asi ungoti chete inini ndizozoita senge ndoita advantage nekuti ndizogarira kuno handikuzvona but reality chaicho I am a very busy person. Yeah, I do understand that, but if you check ukatarisa namba idzodzo dzadereka ukazodziseva uchaona profile pic yangu haditika I'm into catering zvekutodaro but mazuva ane mabasa akawanda ndaisiya nenyaya yekuti chini mari dzakuchaja vanhu mazuva ano is not for commercial vanhu vakaomerwa saka isusu we cannot kana mari yatichidai basa musingaikwanisi tinoti basa ngaridai and what is happening these days mafunctions mazhinji ucharoora kuti magarden akawanda vaakuti tinoprovide package. When talking about a package inenge ine zvinhu zvakawanda from garden deco anozvi machiko aya garden deco ma-PA system zvichienderana nezvavanenge vanazvo ipapo but iyo ndaiita part time yaitomonipa pressure handivazvona saka kana iri nyaya yekuti bhizi aiwa panenge kutaura pafoni kutaura kapafoni apa pandirwa ndikangoita mukana chete ndakutotaipa. Alright, sema muna kuroora here because ndizoonekwa nemurume munhu ndovanzi ine zvokunyepera vanhu handidi handidika ine handidi zvokunyepera chi munhu handidika zvaunoziva zvezvi handidika handina chandotomboziva ine handitombonyatsokuziva inongozongokukona ichitongobuda ine handitombonyatsokuziva ine ndotoravesa kudai handina chandotombokuziva ine nditaura chokwadi ndakatanga kukuziva handidika kana ndakatanga kuziva kana kukutarisa handidika ndatoda kuvunza kuti muri related naElias here? Yeah, something like that. Way back handidika ndichiri kushanda hand in hand ndaimbonga ndiri very close kana Elias before he got married. Unozviziva? Aiwa handimbozvizivi. Way back. So chazvaita manje ndofunga kuti ini nekuti ndanga ndine agenda handidika iwo wanga usingazvizive zvakandika ndaitokumonita asi manje apa wanga wandirasisa pandakazoona Elias adzoka manje it was difficult for me again ndimubvunze naElias pari munhu akati aripi handizvona but pandakangoona Elias adzoka ndika indaifunga kuti muri related handika ndikafunga kuti even though Elias ane mhuri yake handidika but pamwe chaonekera handizvo and that day it was a coincidence ndobva nangoita ndasangana niyo. Asi mubvunza munondipindura handina kuunzwapo. Handakupindura. Aiwa ndinandodanyatsodzwa ini nandizwa shoneri indirect inonzwa zvinhu zviri straight because mangoti hauzivi status yangu haudini ati handachandoziva. Ndanichiti ndandati zvaunoziva izvo ndasaifunga ndichee. Handina chandinoziva kutaura chokwadi inini munotondinoti handisizve. Aiwa mukadzi handidi zvokufamba kunyepera vanhu kuti azive kana kuti zvazoda noni nemukadzi zvazoda ndikuda kushandisa kunyepera vanhu handizvigoni handigoni kunyepera saka munaye zvenyu aiwa handigoni kunyepera aiwa zvakanaka pane mama musi mamagara mune agenda ngeri yechi iyo ikaenda uya naye ipi manje iyoyo handisonyatsozivisisa inoda zvo zviri seti mazoti munhu akantaura shoneri indirect ingotaura kuti so yakadai nokuti ndinzwisisa inini shoneri tondinetsa kunzwisisa ndakataura udiwe pafoni yacho handidika
kuti inya kuti dai ndakawandwa ndine pressure papacho ndichingodaira handidi kungokunyepera so kana munhu atokwanisana nemunhu pafoni kana daiziva kuti anga achiti zvakati ende zviri indirect zvandonzwa zviri direct noti zviri indirect kuti aiwa zvakadai ndiri kuedza kureva kudai ndingoti tinzwisisani kwazi brain dzedu dzakawanda tisizvi zvakawanda zvedu dzinenge dzakawandira very fine because wadini waita open up handipika mukadzi ndinaye iwewe ndakambokuda kunyange ndiri mukadzi kudaro ati vakakwemida manje inini ndakatoengeja ini ndakaengeja munhu wacho hazvizobude picture yakanaka aiwa ndosaka ndichitika communication is good get the sense handisaizviziva kuti pese apa ndaitenderera handitika ndaitenderera kumunhu kumunhu wake handikuzvona but handizive zvangu and you know very well kuti we are not there kuti ndikuti prove me aiwa it can't ini ndingoti sezvananabuta vevandika kuti pauri papapandika unomada une munhu wako handitika I am not there kuti nditi at any given time ndofona handikuzvona sometimes you need to be given permission first handikuzvona can I talk to you can I do this like zvandaita before yakata yega yakava kuti chii and wanipa permission yekuti fonayo and then we are talking. I think it's one of the good or one of the best things. Alright, but then communication apa panondichinese kuti ndinochiramba ndichitaura nemi nekuti semandoma panambokudzepoyo kuti handimbogare nefoni dzimweni dzenguva pamwe pacho totombochinjana mafoni so nyangwe ini handigoni kudhilita zvinhu mufoni so inozobatwa pantsako munhu wonge uchitaura naye wonge uchizama kudii aiwa indosake ndatika if it is that I'm not there to destroy my relationship handikuzvona and I'm not there to lie kumunhu kuti azi things are like this and that handigoni kuzviita izvozvo handigoni kunyepera ora aiwa handizozvo aiwa zvakanaka cause ini ndaida kutongozivawo semunhu anga asina kukupai nhamba makabhona somebody kana kana nachitobvunzwa kuti ndinozotengeri nyaya yei chichi it's very true kuti ndini ndakatomukumbira and ndakatokuudza from the very day if not mistaken handileka kuti ndakumbirawo nhamba dzako nekuti ndandisina kuita mukana wokukuona handikuzvona it was not an ambush ndakatotanga ndatotaura kuti zvafamba sei kuti dzosvika kunoku ndakatotaura kuti dzafamba sei dzosvika kunoku so it is better for me ndaexpressa zviri kunoku and then yowanduidza zviri ikoko I think handifui pane problem. Okay. That is my position. That is my position. Nokuti kuti nditange kudzidzisa chitsotsi chekuti azi unozodanoni I'm not there for that because ina handizvigoniwo izvozvo ina handizvigoni. Okay. Aiwa alright cause handaida kutonzwisisa nekuti manje mafoni edu aya ado ndiri kuti nekuti mafoni edu kai anoklonwa anoklonwa saka pane pakaipa saka unokodonzwisisa kuti munhu apiwa nhamba takapiwa nhamba nanhu ndada kutaura newe imbori nyaya yei saka ndongoida kuziva kuti mafoni acho anoklonwa aya mufeso wangu anogona kuita sei kuzvibata kana kuzisambenedu kana kuzviretrievha manje unenge wakutya manje aiwa I'm not there to destroy cause mozozaya sezvamsikoticha kuitika uzona azvo zvaretrievha mavoice acho
sezvari zvaifoko munhu anokuroniwa saka nenda kutotya saka ndanyatsobvunzisisa nguva ichiripo. I'm not there to destroy. If you have your own direction you can decide and that's a problem. Everybody any choice yake. Aiwa handazvinzwisisa. Choice yake. Because zviriko ngesense. Zvekuti munhu anotadza kubuda pachena. Handizika. But ndikuti ayo. Ndandati zvangu ndidini. Izvibudi. Ndandati zvibudi. But kana zvirizvo zviripo. I don't know. Alright. Alright. Ndozviripo. Handina kutukana newe kana ndatuka utati muri kundituka. Aiwa. Munonetsa. Aiwa. Whatever you can tell me because I'm a human being. Aiwa, pandakana kutukana. Apology, there's something wrong zvandakuitira. Alright, aiwa, ndakana just because pakufona apa panoti nekuti mamakozi angu anomboretrieva pamwe machanodivheta achitoenda kumunhu iyeye saka panozopinda busy saka pacommunication kuti muchiramba muchizofona muchibizira zvinotinetsei. Handitombofoni. Aiwa zvakanaka. Handikuzvona. Handitombofoni because ndataura newe. So chandinoramba ndichinetsa chii. Aiwa hapana. Alright, it's okay. Iripo. Thank you. Alright, maita basi.